Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Chakuyamba chekutanga wazukuru wangu ndipo ndimabwana mweka ndakakuzani nkanyani imimi ndimi mawaya mega wazukuru pano ndakakuzani nkanyani ufuna kuda padecha ndakakudza kuti nhau yenyu inofana kunge ichibuda pachena nankani impana kana ndambochukumana na nkanyani yandayangana pamira panga anzi homwe yasekuru akazvitarisa kubva yazvarwa homwe yasekuru havasati ambosangana nhau iri pano tifuna kuti vantu vamboyanganambo aone muchani chikuchitikambo anzi tinoda kuti vanhu vaone kuti chii chiri kumboitika munyika pakukwatama kuti zvinichiita one zvikuru mukurarama kuti zvinoita here kana kuti kwete kuti muntu akafiriseri kuti kana munhu afa apondewa bwino bwino apondewa mutenga mabhonzo ya muntu motora mabhonzo emunhu moika mpapabheki moisa mupepabheki wochengeta kumui mobva machengeta mumba menyu zvinichiita anzi zvinoita here vazukuru kotana mabonda achikara kumui kosei mabhonzo mapfupa emunhu akafa ari kugara kumba mabonda ankara kupona anzi ko mabhonzo anogara papi nasekuru mabhonzo ankara kwaanofana nga achigara ndekupi nakupona nekupi makuwa nekumakuva kuzvichitika kupona zvandikuri yacho ko zviri kuitika kupi zvandikuri yacho kuti mapfupa anogara mumba chadidi zvechokwadi muntu adapondewa munhu akapondewa mabonde acho mamwe acho akupona bonde kumamwe acho mapondo acho ari kupi mapondo mamwe acho ari kupi mapondo mapfupa mamwe ari kupona mamwe ari kupi iwe kumva sikukuvatani nkani zikuru uri kuinza sei nawe mina nditangise kuru mabva kupi mimi uko ndokune white house kochidai sekuru ari kuti handinazonzwisisa kumba kwenyu kune mabhonzo emunhu kumusha kwenyu hamene ikoko ingana mabhonzo kumba kwayo mabhonzo ani chii chakaitika ivavo musi wa3 uyo akagarwa nemufu ndobva 3 December ndobva achonizvo kwandakafira kwakasara mamabhonzo amusati doti mumatore munomaisa mumocha rine mawo mozokwanisa kundiviga saka takabva taenda kwekuye kuti anosvika zveshuwa yakakutungamirira imhepo yacho takatotungumirwa like takatofamba nemota yanga isitorina mutero ikatopinda matogeti zvese akatogarwa nemhepo iyoyo yemuvu tikatosvika tikatonotora takatosvika titotiratidza kuti apa neapa ndekupi pamureva tobva tatotora zvinhu zvezvi tobva tatodzoka kumba saka pakuzodzoka kumba mabhonzo aya akaenda ana sekuru ndovana kumba kwavo sekuru acho makaenda nao kwamureva ikoko homutatina hanzvadzi yenyu yakafa sei ipapo yakapondwa akaita sei akapondwa iye ari kuti ndakapondwa ao ndakapondwa haana kuti ndakapondwa nani haana sokuti takazongona mabhonzo pakupondwa andikuti kuti mhepo payakakutungamirira haina kutaura mhepo payakatitungamirira yakatiti iye aiti ndakafira girlfriend okay ane mazita evanhu akataura mumwe wachona yama mumwe wachona mutorwa vanhu vakangopinda munharaunda mushama taigara aigara kwamureva ikoko ukwabhoro ndobva maenda mbva manotora mabhonzo aya ndobva akanda nasekuru saka sekuru akati chii vachitora mabhonzo isusu takaenda nemota saka pakuburuka tinonyatsoziva kuti akazengenda nemabhonzo ndiani saka ndakazobvunzwa ndichifana nditi mabhonzo ndionawo here akati handiti ndikafonera sekuru akati ndikati mabhonzo bosi mota yanderi yangu ndikati ko mimi ndimunawo zvikanzi handini pandazofonera mukadzi wasekuru zvikanzi mabhonzo ari kuno apa ukama wenyu wakamira sei muri 4 ava ndisekura hanzvadzi yamai mwana wanzvadzi yamai mwana wanzvadzi yamai iye hanzvadzi yangu uyu mukadzi wanzvadzi yangu okay uyo akashaya akashaya hanzvadzi yangu anosira imi saka pamakanotora mabhonzo aiti munondinisa kumochari kune mamwe munhu akavigwa here hama yenyu izvezvi asati avigwa iye nhau yake ngeri kuti aida akanga akaya musi weWednesday achichi musi wechipiri kana uyu test achiti netest munofanira kundiviga saka ana mbuya nasekuru akabva vamboti ngatimbomire kukuviga because ndiri basa revamwe vafa taida kunoviga vanga vakambovigwa but nzvimbo yanga vakavigirwa yanga isingeti saka vaida kubviswa chinosvika kumusha saka ndozvakazinge zvazomisa saka mabva wazoona kuti mabhonzo aona bva ufonera mbuya wakati mabhonzo ari kuno
hanzi chi way forward ba way forward manje isusu takati tabva kwamuri wasanasi mangwana nambe wakatifonera chititi vane kwavaenda saka vaiti mukomana ushu aigara nevedu ndiendawo yakunotende naye ikoko kupi kwavakanga vaenda kwavakafambuiwe ikoko okay vakauyaikaina chanzi mubatsirwa okay vaida kunobatsirwa chii zvekufa kwehanzvadzi yako here kana zvavo handizozivi because inini zvakangoti vakangotifonera vachindibvunza kuti mutupo wenyu muno here vaida kuti mhepo yacho ukaona ngaiitikamo ukaona uyu murapazve uyu mukomana mpepo ichidatobwera kuti impano funa pita kwati kanengo mhepo yacho yakatoya ikatobata pari zikanzi ini ndinoda kuti ndiende kwasekuru kanengo kana kuti endai kwasekuru kanengo sorry sekuru ava ndaseka handina kuseka dambudziko riniwana ndaseka sekuru yenyu vekuti huyai kuno titese tifambe handisekesa izvo zvinhu kuti maiti huyai tifambe hanzi mukomana ngauya ndifambe naye mhepo yebudirenasi naizvozvo achiri kutofona tati kuti zviite sei iyo vakati handiti patakaenda kwamureva nditi mhepo yekuna uye yakaoneka paatanga kuti ndakuya kuti ndakuenda nditi ndopavakakumbira kazonisho takukumbira titange taviga munhu ataenda kuenda ndobvati uyu ndichadzoka kuhope ndichidzoudza uzvikuita saka isusu tatakamirira kuti sekutara kwaakaita ndozvatatakambomirira tachirese achadzokazviva achitiudza saka tazototi isusu tizouye ine kuti ivo takabva sanhasi kwamuriva mangwana vakanomukira kwavakanomukira vavandibvunza mutupo ndakangofuna vachinzi iyo mutupo kunoerei ndikati kuenda zvikanzi ndine kwatakati aenda saka tazongobatadza ndidarerei saka mukomana uyu anzi ngauye toda kuti mhepo uye igare pana uyu itiudze tichafambisa nyaya yake sei ndobva ndangotaura izvi saka zvadaro vakazota futi ndofunga vakungoti takapresha saka nezuro futi vakazofuna chiti zvonizvo uyai kwanzi urudiwa mashizha nzi ari kudiwa here but ari kutobva kumasvingo mashizha mashizha ari kubva kumba kwa mangani korufu ari kubva kumasvingo hanzi achabatsira vamukomana here neupfu uchere saka isusu kubatsira chii kuti mhepo ibude isananguro zvoni payakambobuda mhepo iyi vanga vaifambirei vakanga vasina mhepo yakayega ine zvavanga kuti ichibuda vaifambira mhepo yakambuda yakati ndakuenda kwasekuru kanimo akataura akati mungatenderere kupi nekupi asi munhu achakubatsire kuti ndivigwe nezvese zvangu ndisekuru kanimo ndova nedare rangu handiti saka isusu manje tasototi kose ava vakutimhanyira uku vakuti titende uku kuno kwachona havasitotenda zvavasi kusvina makambovabvunza rimwe zvemabhonzo mabhonzo takatoa izvo chete tikatofana kutoti kuti mabhonzo ari mumba but chekutotanga tisata kutombopinda matare ewaiti vanhu atiri kuita munoziva kuti imhosva kugara nemabhonzo emunhu akafa mumba it's a criminal offense itori mhosva chaiyo kutemba kana nemutumbi ndosaka wachana bhodhi yemunhu ichisungisa ukatamba nayo kana chaya zvinhu zvatomboita pachivanhu zvekuti waenda kunoramwa chitunha zvinozongosiyiwa hazvo pachivanhu handiti asi itori mhosva saka sekuru venyu kutogara nemabhonzo iwayaya itori mhosva saka vhidhiyo ine ikazoonekwa nemapurisa vakasungwa haisi mhosva yedu kana mhosva yenyu mimi vapara mhosva vachita sei vachiziva nekuti mutumbi mhepo yakatotaura kuti torai mabhonzo angu munisa pai asi wakagara nawo mumba imhosva yakuta sei yavari kupara tozodzokera kudare rechidu rechivanhu ratirinaro pana saka mashizha 12 akupe alright regai tidzokere kuna sekuru sekuru hanzi vane dare riri kubatwa nasekuru vavo remufi izvi nezvavakaenda kumasvingo kune mashizha 12 ari kunzi auye mhepo itaure apa ukuona ngani uri kuona nawe kumambuyo kumashure zvinhu zvidayamba kare vantu vachivhiriseri saka amwewa ndo vantu vakukonzesa matambudziko meshe zvinhu zvakatanga kare vanhu vachifa vachingofa saka vanhu ivavo ndo vari kukonzeresa matambudziko kurasisa ambo vazukuru vangu avo kurasisa vazukuru ava saka mhepo idabwera kuti pitani kwatiwi kanengo ndianziva kugasa nkani saka mhepo ndopaikazoya zvikanzi endai kwasekuru kanengo ndianokwanisa kugadzirisa nhau iyi chidinda kuti gasambo meshe ende zvochokwadi ndakutoigadzirisa nhau iyi ndoigona tinotenda
Ambasasa chakuyamba mabondo ngachoke kumwika kwa alifesi. Chekutanga izvozvo mabhonzo ngaabve kuna sekuru ivavo izvezvi. Apite kumochari. Aende kumochari. Kanafika kumochari mishi. Kanasvika kumochari. Ndakuyamba nchito ndakwasa kuchita. Ndakutanga basa pachaikiwambo imba nkalipo. Pachaigwa ipapo nyimbe ndiripo. Saka vanopaita sei apa Sekuru nekuti mabondo ngaachoke kwaariko. Mabhonzo mapfupa ngaabve kwaariko. Chinyinji handisokwanisa kurenza reva meshi takumenya nchito. Zvizhinji handisokwanisa kutaura pari zvino ndichazotaura ndakurova basa asi mabhonzo ngaabve kwaariko kaende kumochari. Ndochinhu chakuyamba chocho. Ndochinhu chekutanga. Izvezvi afanane natiuka nengo. Vafoneri kude kuti apatwa mupepo chireva kuti mpando ufuna kupita kwatiuka nengo vabwera. Right, moaudza kuti izvozvo ndiri kwasekuru Kanengo. Kwekwe kwakabata mhepo ichitaura kuti ndinoda kubetsera kuna sekuru Kanengo koko ndokwatiri. Pamuchamuika, pamuchamuiga, pamuchamunyamura, pamuchamutakura. Tentitesi. apa Sekuru imaona masikira variita Sekuru vatokavana kuti vakapirwa vatingosvika izvezvi ndauza kuti mufi ndareva naye izvezvi ndavaudza kuti mufi ndavaudza kuti mufi ndataura naye izvezvi mabwera chaipo machi pamabwera mauya chaipo izvozvi chaipo pamakanzi muuye chaipo mauya vazukuru vavo ndo pane nhau vazukuru saka mafara manyi handisi kureva saka mashoko mazhinji vazukuru aiwa handisi kutaura ivi mabondo ngaatanga achoka mapfupa ngaabve kwaariko kaende kumochari aende kumochari tisaronga tese meshi tozoronga tese tapamwe chete takuchita tani naivo meshi abwere naivo futi vauye anadudzaiwo anadudzai vacho ndikuwada pano ndikuwada pano anadudzai pano ana webesta ndikuwada pano abwere po pano ndoda kuti vauye pano dudzai auye webesta ngauye tisareva nkhanisi titaure nhau iyi nkhani padecha nhau iri pachene vese akaponda vachazvionapo vese akaponda vachazviona ndopana nkhani ndopane nhau asi ndikanimbobvunza Sekuru ndikatimboburitsa vazukuru venyu mudare imimi sasekuru nemabatiro mukoma wenyu ari kuita ndibaba ekuti tinoda kubvisa vana munozoti vana vevakwasha mako varipisa muchiti ye makazita sei timbouroverera imba muchinjo chiitiko chiri kuitwa nababa venyu chinoratidza chii apa ipfungwa dzenyu hakusi kuti imi matouyawo nemhuri mukana kuti zvinhu zvikezvi hazvisi kufambiswa nechi negwara. Aiwa inini chekutanga ndechekuti ndaida kuteedzawo matauriro aita mhepo zviro paikauya ichitireva saka ini ndinoshungudza kuti ndive kwasekuru Kanengo ndandinadzo nekuti iye munhu ega angataura kuti ndiko kune dare rangu saka pakaitika chiitiko chekuti mapfupa akatakurwa kuenda kumba musi wekutanga handina kuzvidzamisa nekuti nguva dzatikanonosvika because mhepo paikasvika yakatosvika ichidaidza kuti konsili yaari kupi ndiye hanzvadzi yacho ngauye izvezvi muende kuchi kwandikawanikirwa mapfupa angu pane mapfupa akasara mwatora mwaendesa kumochari kwamurehwa kune mamwe mapfupa china munge mandiita sei mandiviga nekuti ndaneta nekugara musango ndakuda kuita sei kuzorora saka isusu nekubatana veukama kuti tizosangana mutaundi kuti tisimudzire kuenda takanosvika nguva dzatiendei saka patikazopedza zvese kwakwakunonotidokei saka ndakatora sekunge pamwe kunonoka kwataita pamwe baba vafungira kuti kunovharwa handiziva kuti zvimochari zvinovharwa here kana kuti kudii asi ndakazongoshamisika kuti nanhasi kwezita nonga nhasi chipiri zvakare handiri ratosvondo mapfupa arichi manawo saka handitozivewo kuti ivo havasi kutya here kana kuti chii handichanyatsokuziva saka kuti ndivadairire ipapo handinganyepe asi zvinhu zvikutondikanutsawo ndikutoshamisikawo kuti nguva yakadaiwo yatopfuura vane mapfupa handiti aya regai tingosiyira kuna sekutaura kwavaita saka achavafonera ndiani apa kuti hanzi mabhonzo ngaaende afonere izvezvi kuti kwachamu telefoni yakopo wauzi fona izvozvo muzukuru papa wataurira kuti Kanengo ati mapfupa ngaabwere kumochari izvezvi kuti hanzi sekuru Kanengo mapfupa ngaauye kumochari
Yazara ndiani? Mune Airtel, ndikupe Airtel. Namba yacho nayo? Phone yako. Namba yacho nayo? Namba iri. Oh. Phone yako babo, uise pa speaker. Mapfupa ngabwere Sekuru Kanengo vari kuti mapfupa ngauye izvoziva zvikuru. Vantu vaya mhepo yazosvika pano. Mhepo iye yazosvika pano paSekuru Kanengo. Zvireva kuti mapfupa angu afana kuti abwere. Ichitaura kuti mapfupa angu anofana kunge achiuya. Tizatsvaga angu muntu adaponda. Tozotsvaga munhu akaponda. Chakuyamba mapfupa ngabwere. Chekutanga mapfupa ngauye. Savati auye kunengana. Nada kokuna motari. Kokuna kona mabona. Kuno kuSekuru Kanengo agare nemapfupa. Vantu vapenya ngwata mama. Andini ndinogara nevanhu vapenyu vanorarama. Mhepo yakatendesa kumochari kuti paSekuru Kanengo. Mukuchamba kwa telefona? Mukuchari kufona. Fona ni mesi. Kana kuzoenda koringa chete uPSekuru Kanengo. Iri kuringa, tipe kuno. Dipasi meshi meshi. Hunzi. Mkuacha. Jani. Ndezvenyi. Isokera mwenye chidebe basa na dress. Ngatakita basa, ndakana basa nazo zvese. Ndatawiro. Ngadaire ba. Hello. Wino muridani. Makadiwa zukuru. Ilipo makadiwo. Imbano chitatu Kanengo. Inini pano ndinodzi Sekuru Kanengo. Kuridani kumweneko. Kwakadi kumusha iko, kwakadi kumakura. Chabwino. Mpepo ija yabwera popano ikulamba kuti kufuna mafupa ene apite kumochari. Mhepo iye yauya pano yasvika pano yapotera pano iri kutaura kuti inoda mapfupa aende kumochari. Tizareva nkhani kaika muntu mafupa ari kumochari. Nauzhinji tinozotaura taviga munhu nauzhinji. Chabwino ndikuleva nani? Hanzi ndikutaura nani? Nada sufu muntu. Baba wajarungu bwana. Hanzi aiwa. Sekuru. Sekuru duze vari kupi? Nduda. Sekuru webesta vari kupi? Vatanizana bwere. Vashedze vauye. Kwete nkhani lula uidzive mbomashi. Kwete iwe mzukuru nawe ndikutaura homboiziva iyi. Wachita ngono. Waita mudiki kwazvo. Wamvesesa? Wanzwisa here mzukuru wangu? Mbasa telefoni. Hanzi ipa foni mzukuru wandiri kuda uyo. Iwe ulitani iwe? Hanzi wakadi na Sekuru. Chabwino kulitani kumweneko? Hanzi wakadi ikoko. Chabwino. Zakanaka. Iwe mzukuru iwe. Mpepo yaitendereka yabwera popana kusapoterambo. Hanzi mhepo yaitendereka yauya pano kuzopotera paSekuru Kanengo. Nechitoti Kanengo. Ini ndinodzi Sekuru Kanengo. Iwe ulitani? Iwe wakadi hako mzukuru. Chadidi. Kuna muntu adapondewa? Hanzi kune munhu akapondwa here. Mabondo acho ari kuponi? Ko mapfupa ake aripi? Mamwembo ari kuponi? Ko mamwe acho aripi? Kotani kukhala na mabondo iwewe? Kose uri kugara nemapfupa iwewe mzukuru? Ko wadi mpita nawo kumochari chani? Wadi kuenda nawo kumochari mapfupa ogere nawo kumusha kwako mzukuru awo? Liti? Rini? Iwo chikhala nawo munyumba mako yo ndo mochari? Iwo chirarama nawo uinayo mumba mako ndo mochari here mzukuru iwe? Wachani? Wechiko mzukuru? Mpepo libe kukuzani kuti nkhani kuti imali ngaipite kwati Kanengo? Ko mhepo haina kukudza here kuti nawipe here munofana kuenda kwaSekuru Kanengo? Libe kukuza? Chadidi. Iwe kukubvunza mvunzo umosi funa kuti ndipindure bwino. Ndikubvunza mvunzo umwe chete ndoda kuti undipindure zvakanaka mzukuru. Mpepo ichibwera ikaleva kuti mafupa tengani mafupa yangu mpite nawo kumochari. Asi mpano kuti nkhanengo imare ngatipite kwati Kanengo. Ilibe kuleva itotso. Mhepo payakauya haina kutaura here ichiti takurai mapfupa yangu muende nayo kumochari uye zvedare rangu rinopera kwaSekuru Kanengo. Haina kutaura here mhepo.
koko kwari kufamba tokwei Kwa bwino ndapa. Andinanzwa na Sekuru. Kwewo apa wakufamba tani asimpepe dakuza. Bwino, mpepe dakuza kuti wewe kuna mabonde dasara mudapita kumwe mabonde makamona ati chadidi ndicho. Mhepo yakakudzai kuti kune mapondo akasara ndobva maenda ikoko handiti makamaona here? Chadidi, mfuatetekera mbotobve wewe. Ndobva wateerera izvozvo muzukuru. Chadidi kuti mpepe yarevambo chadidi kuti mabonde dafira apa mabonde yangu ali apa makamajora. Kwadi mhepo yareva kuti mapondo yangu ari apa nepapa. Iwo kagutsikana mbona zvizvozvo. Iwo kagutsikana nazvo. Ndizvo. Ndizvo here. Chadidi. Kotani udosachita zvako bva musoro wako weka. Kosei apa ukazoita zvemusoro wako wega zvokunotora mamwe mapfupa uchigara nawo mumba mako. Chadidi. Zvechokwadi. Bwino ndabva mafara kureva? Ora tinanzwa mashoko yakutaura muzukuru. Tani kutendereka iwewe. Asi mpepe dakuza pitani kwati ukanengo. Kose iwe uri kutendera muzukuru nekuti mhepo yakakudza kuti endai kwa Sekuru Kanengo asi iwe uri kutenderera kwa Sekuru Kanengo kwati hausi kusvika nhasi uno mhepo yazopotera pano. asi kumunoenda wakazofamba sei Chabwino, iwe umaji wachita bwino. Orati zvakanaka muzukuru iyoyo manje waita zvakanaka. Ndakukata chibwera kokuno. Ndakubata uya kuno iyoyo. Tireve tense. Toda kuti titaure tese nawe. Timalize nkani tireve vantu vadaponda. Iwe hausi udaponda meshi. Iwe hausi wakaponda. Asi bwera kokuno. Asi uya kuno. Ninkana kusidade. Vanogara muno Sekuru Kanengo muHarare kuMount Pleasant Heights panhamba 2017. Ubwere. Hongu. tinovaudza mafambiro tapedza Chabwino. Orati tinokudzai mafambiro kana tapedza. Tinokudzai mafambiro kana tapedza. Regai kusirai message. Regai ndikuisirai message. Regai ndikuisirai message. Notenda. Lero. Izvezvi uripiko mzukuru? Mafupa bwera papano zefu. Padhuze uya mzukuru uya unokwira. Bwera uchitamanga iwe. Uya unokwira pana Rizende. Bwera. Papackage apo opposite Joiner City. Tichite nkhanizi. Bwera ife. Uya tiite nhawi mzukuru. Lero. Nhasi mzukuru. Mashizha asati abwera lero. Uya nhasi mashizha asati auya. Chabwino. Zvakanaka. Izvezvi. Pita museu ufambe vefu. Pinda mumugwagwa wakasununguka ndakuvhura gwara mzukuru. Tinotenda mzukuru wangu. Alright pakanaka. Ewe. Yamara. Pera Mushachani chamuchamu. mukuchani mazukuru. undipe yateme yangu ari machofona Maichambo kwakuza. Maichake kwaudza chokwadi wazukuru. Ini ndipo makuambwa yaka. Zvino Sekuru Kanengo vatendera havana. aiwa vane vakuwasha kasi kuti Tiri basi tu. makananga amai uroyi Sekuru Kanengo. Akuchengeta mafupa kuti ndiye mochari. Arikuchengeta mapfupa senge ndiye mochari. Kuna mvuto unochengeterwa mafupa Pane emunhu. nzvimbo inochengeterwa mapfupa emunhu. Nzvimbo ziwiri basi. Pane nzvimbo mbiri dzinochengeterwa mapfupa emunhu. Mochari. Mochari Nakumanta. nekumakuva. Basi. Chete. Ukono Kanengo agara na mafupa munhu Mukaona Sekuru Kanengo agara nemapfupa evanhu. mabonda muntu. Bai. Asi nchito mimi. Harisi basa. Chabwino. Muna mama mafara kuleo? Kanaka mune mamashoko ere kutaura zukuru. Chabwino. Alright pakanaka. Ubwera. Vanowera. Tsukana. Sununguka. Mana mire panja.
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.